Makadini varimi, munofara here? Tinokuchingamidzai kuchimwe chirongwa chino chitsva cheFarm 4081. Nhasi tinokuzivisai mamiro akaita huku inodyiwa zvakanyanyisa muno. Izvi ndizvo zviziviso zvehuku inonzi broiler. Broiler ihuku chena ine miri mukobvu inokurumidza kukura uye inowanzoriritirwa nyama nevanoita zvebhizimisi pasi pano. Nokuti mabroiler anokurumidza kukura miri kupfuura dzimwe huku dzamunoziva, uye nyama yacho yakapfava, yakapusa kubika, pamwe chete nekuti inokurumidza kuibva. Hewo ndidzo dzinodiwa kugadzira chikafu chechimbi chedu ichi chinodyirwa mablesa nemaslay queen, chinonzi fast food muchingezi. Mabhizimusi efast food akaita seKFC, McDonald's, Chicken Licking kana kuti Chicken Slice yedu iyi. Dzinonzi dzidiki dzacho dzinofanira kurema makilogiramu 2 kana pasi pemakilogiramu 2 aya dzinonzi mafraya, asi dzihombe dzinopfuura 2 makilogiramu kana makilogiramu 2 dzinonzi maroasters. Nyama yebroiler yakapfava uchitarisa nedzimwe huku dzechibhoyi dzedu dzakaita semahard, mashona, maboshveld, makuku kana kuti rods, uye dzinotora nguva yakati rebe kubika. Broiler rine iya yatinoti white meat, nyama ine hutano, inenge yakachena, nyama inobva kuzvipfuyo zvakaita sehuku dzose, matoki, hove kana kuti tsuro. Nyama iyi ine hutano kupfuura nyama tsvuku, iyo inonzi red meat muchingezi, inobva kudzimwe mhuka dzakaita semombe, nguruve kana kuti hwai. Ndokunge isina kubikwa muzvitoro zvechikafu chechimbi chakaita sechicken slice zvinowanza mafuta nemhiripiri mbozha. Huku idzi dzakatanga kupfuirwa nyama mufactory nemurimikadzi ainzi Miss Wilma Steele munyika yeUnited States kubva muma1920s. Mudzimai uyu akapfuya huku idzi kutanga nenhiyo 500 kudzipfuira nyama. Akapfuya ndokutota mushure abva guja muzambuko remari kunge system chazvida kusvika 10,000 kana kuti zviuru 10 mambokadzi uyu adya mari. Pakupfuya, broiler rinozivikanirwa kugara nekudya richifuta asi ihuku inoda hunyanzvi kupfuya sezvo mukakanganisa zvinhu zvinotange zvisina mhaka zvakaita sekudziya kana kutonhora, mhepo inopinda muzumbu madzo, chikafu chamunodzipa kana mushonga wamunodzipa, chero chiedza chinopinda mumatanga madzo, munodzoka kumatanga ikoko ari maoko chete. Mabroiler anoda yatinoti good ventilation yakanyanya, hadzide kugara pakamanikidzika, pakatota kana kuti pane hutsvina, nemhaka yemagadziro adzakaitwa nemagenetics acho asina simba. Dzinokurumidza kukanganisika nezvinhu zvakaita zvirwere zvemabhonzo, zveganda, zvemoyo, dzikatadza kuchengetedzwa zvakanaka, dzikarohwa nechando kana kuti kupisa kwakanyanya senge dzichiri nhiyo. Zvinokwanisa kumboita kunge mapona neburi retsono, asi kumberi uko munotozona kuti hamuna kungwara. Dzatanga kudonha kunge horiya dandau rikubuditswa dhimoni. Mabroiler anotora masvondo 6 weeks, dzimwe nguva masvondo 5 kana kuti dzimwe nguva masvondo 4 kuti asvike huremu hwekuurayiwa dzine makgs anobva 2 kgs kusvikira 3 kgs kana kutopfuura. Zvinoenderana nekuti dziri kuchengetwa kupi kana kuti dziri kupiwa chikafu chakaita sei. Icho chikafu chinofanira chiri mastarter, grower nemafinisher pellets anotengwa mumatoro anozivikanwa ekurima. Izvi ndizvo zvinoita kuti dzifarirwe nevapfuyi vakawanda muno muZimbabwe nevamwe vemuAfrica, nekuti dzine yatinoti maquick returns mubhizimusi. Vanhu vakawanda havazive kuti broiler inokwanisa kukandira mazai, asi haiwanzo kupiwa mukana wekukura kusvika kwese ikoko, nekuti ine chikafu chinodhura, ine hutano husina kusimba, saka zvinokwanisa kusikira bhizimusi moto mumuziso izvozvo. Muna 2005 zvinonzi 71,851,000 tons dzemabroiler dzakapfuyiwa nekudyiwa. Iyo ndiyo huku inodyiwa zvikuru muno muAfrica nenyika dzakaita seino Zimbabwe, South Africa,
Ijipita, Morocco, Angola, Nigeria, Malawi, kana kuti iyo nyika yedu yemuAfrica yaparara nengoromera DRC vanotoiwanawo nguva yekudla broiler. South Africa ndo iri pamberi pekupfuya huku idzi sezvo ine mabhizimusi mana mumatanhatu anonzi mabhizinesi anonwisa mvura chaiwo emabroiler muno muAfrica. Asi nyika dzitatu dziri pamberi pekupfuya huku idzi pasi rose dzakaita sekwadzakatanga kupfuyirwa kuUSA, Brazil neChina. Zvinonzi industry yacho yakakura ne158% kubva 1985 kusvika 2005. Zvekare, vakuru vePoultry World ana zvino mufundo wekurima vanoti musika wehuku dzose dzemabroiler nedzechibhoyi nemafree range unotarisirwa kusvika 11 million tons negore ra2030 muno muAfrica. Saka izvi ndizvo zviziviso zvishoma zvine chekuita nehuku inonzi broiler. Tichagadzira chimwe chirongwa chinodzidzisa nezvekuti inombochengetedzwa sei. Kuitira vaya vanoda kutanga kuipfuya, tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi semazuva ese. Saka naizvozvo musare zvakanaka, hama dzangu. Tinovimba kuti madzidza zvakawanda nhasi. Uye kana muri murimi mutsva akuda kutanga kupfuya huku, mawanawo pekutangira nhasi. Isu Farm 4081 iboka ritsva rinodzidzisa zvekurima panhande mutande. Tine magrupu edu ehuku amungade kupindawo anonzi Huku 4081 ari paWhatsApp. Magrupu amunosangana nekutaura nevamwe varimi vakaita semi vari kupfuya huku kana muchida. Kana mafarira chirongwa chino uye mukada kuzodzidza zvimwe zvakadai zvekurima, titsigirei nekubaya subscribe button kuti musazorasikirwa nemusho wekupfuya wekurima uyu. Zvekare, tinotengesa ma-steel products akaita sema-ash stove anoshandisa marasha kubika kana kuti makeji ekupfuya zvipfuyo zvakaita sehuku, tsuro, madhadha kana mateki. Saka kana mukufunga kutanga kana kuwedzera project, tibatei parunhare-mbozha rwedu runoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671 kana muchida kuzodzidzawo zvimwe zvehuku zvakaita seizvi. Tinotenda nechirongwa chamaona nhasi cheFarm 4081. Kusvikira patichazosangana futi, sarai zvakanaka, hama dzangu.